pedze kutaurisa takati tezvara takaenda pasabhukura takatongewa andikabvisa mukadzi anaromwa zvakanakisa dhenezi andikabvisa kwasapa zvinasungiro kwasara nhumbe dzirababa nembudzi yamai saka ndabvisa zvinhu ndakuda kundaendisa tatunga saka wakati uendisa zvinhu izvo zvisati vazoramadza chii vanhu kana wabvisa ndizvo zitangira pachina chiri kumberi tadaro ndobva ndaenda kwasadombo nembudzi idzodzo sadombo ndobva aenda kugarirwa kuna mezvara ndifunga vabangu ari kwerikoko ndobva vasvika vakati kupasha mudzi zvakaita sei adzoke zvake nembudzi dzake nemudzimai wake kumba cheti wakana nezvinhu tezvoramba wati mukushanga adzokere nembudzi dzake kumba kumba kwako kumba kwangu kuti vanga vasingazvidi ndovasamuonera andikaita saka ndobva wazodii mukadzi wakadzokera naye kumba mukadzi kuti kwakatotanga dzavanzenzana kanowana zvinhu uchitangire papo kanoda kuzoroora uzoita kutangire kuti kuenda kumberi mukadzi unozandichadzokera naye kumba kwedu yabva tinakuenda kumba kwedu mukadzi ubva zokuramba kwavo abvadzokera kumba kwavo saka panhasi chakunetsa chii mukadzi uyu wakumanikidzwa kana wayamudai tanzwa seunge uri kuti wakumanikidzwa nababa kugara nemukadzi ndiye mukadzi wacho iwe iwe wachamudai ine mudzimai mukadzi pazvinomudzimai pazvino hazikukwanisa kugara naye ndata uchamudai here uri kumurambira chii nguva yaagara yareba dzimweni mudzimai wechi8 ari kumba kwavo ari kumba kwavo anoti kumba wangu kugara mwedzi mushoma shoma ndobva abva zonzo 27 July achiya kuna bhanzo ndombangarira kuti ari ikoko pese apana asingaziva zvekutanga ari kuko indaitomutsvaga titi taura ndidzoke tigare kumba saka baba wazomwana vanhu ndopaakuda zvokuya apa tasatatate zvodzogara kumba ndangononesa muni yanga yauya kuti zvora vari kumanikidza kugara nemukadzi papi chezvoramba ndaita kuti manikidza kugara nemudzimai pasi pakati ndaadzokere kumba nemudzimai wake pacho pawakarambirwa nembudzi ndikarambirwa nembudzi idzodzo papera 8 months ka mwedzi unoika wato wechi 8 mukadzi abva kuno saka vakakumanikidza here ava nokuti iwewe mukadzi wawasogara naye pasi pandaitwa kundimanikidza ndashandisa shone nekuti ndakadzokera naye kumba tichazonogara sei iwe vati ndaadzokere kuramba zvacho futi iwe uda chii pana tezvaravo udati vatambire here mbudzi idzo nemasungiro chiripo here uchinazvo here zvinhu chikatika ndichisunga mbudzi hwane chakabva yabatiwa saka yasara hwane hwane ndo iripo hwane ndo iripo ko madhishi aya aripo zvima tisinangabvisa wangosara mbudzi chete ndikumbezi rababa iwe uri kushuvira kuti zvinhu zvidai zvaenda muntu unozvandaida ini ndikane pandotoshuvira dai zvakwandine ndishuro zvienda uyu mwana ane mudzimai ndo wako alright zvakanaka ndanzwa muchitaura kuti mane mwedzi mungani musiri pamwe chete mwedzi wawechi 8 wawechi8 wakaendesa here chikafu kumba chemwana chaitika ndishandise chikafu pindura mubvunzo hongu kana kwete kwete wairegerei kuendesa chikafu mudzimai chakanga kusina nemwana wacho nemwana wacho haana fonana unefona chakati fona amba anadzo kweiwewe haunadzo namba dzake namba dzake ndandinadzo waidi mufonera zvainedzakaise kana yakangobva asina kumbobvudza kuti ndiri kudai kana kudza asa ndikuda kumboenda kusaiti apa une mudzimai kwete indau usati musikana wakarorewa uchiri kumuda here murume wako kaurisa sumudza chiso uchiri kumuda here murume kori kugara remba kwenyu uchimuda 8 months uchimuda uri kugarireko chakaitika chii kuti utadze kumba zvinhu zvake zvaifanira kuzvopesa chikafu chake ndounacho waita anodyi musoro yedai ini chakaisati ndipomoke kumba ndakadzorwa ndobva ndasununguka ndakaperekedzwa nasadombo nemukadzi wangu mwana wangu asimba ane mwedzi ndichisvika vakanditambira zvakanaka ndikatarara mangwana kuseni ndibva amuka mumwe wangu ndibva aenda kwaakaenda akadzoka masikati mumwe wangu akadzoka akagumbuka ndakasingatauri neni kumanero
mumwe wangu ndibvapomuka mumba ndibvarara mukicheni. Ndichimuka kuseni ndibva ndadza gogo angu aripo ndibva wanyasvapomuka mumba handisi kuziva kuti nyaya yacho ndandiyei. Ndobva vabvunziwa ndibva vachiurachura magogo ndibva vadzoka mumba. Ndakagara for 2 marara months. futi kuita bonde here vazongorara chete Ndakagara for 2 months. iwe Kwete makangorara chete kwete hongu makaita bonde kwete kupo kutanga paukaenda makaita bonde mete hongu ndizvo ndozvokudiwa izvozvo ndozvokubvunza. ndobva vadzoka ndere chitunhu mumwe wangu airira pasi ine ndichirira pamubhedhi for 2 months. Ifunga pese apa ndaivabvunza vai dzimwe nguva dzoka pakati pausiku dzimwe nguva idzoka kunzi kwakuchena. Ifunga wakaita 4 times idzoka kunzi kwakuchena. Ndobva ndabvunza mumwe wangu kuti kuenda kudzoka kunzi kwakuchena munenge muri kupi zvandinenge ndiri muzvaraundi. Vakaenda kuchidhayo mangwana kuseni ndobva vadzoka. Saka kudzoka kwavakaita ndandirogadhina vadzoka neshamwari yavo. Ndobva ndavanza vachidza shamwari yavo kuti nezuro pandakakwidza mumusoro kwekwe ndakasvika ndikaenda kubhebhi rangu. Ndaenda bhebhi rangu ndakabva ndarimutsa ndobva ndandipinza mumba. Ndandipinza mumba ndobva ndamubvunza kuti ko ndikabatiwa ndiri munomu unoita sei zvikanzi unongosungiwawo. Panguva iyo wakabva wandiona mumwe wangu ndobva wachinja nyaya. Ndakakwidza kumba ndasvika kumba. Ndisvika kumba ndakatanga kuseka nabamunini wangu ndobva ndishedza ndibva kuti hakuna ndobva ndaramba kuenda ndiyiseka. Mati manje zvawanzwa chi hazvisiri izvo. Ndakati ndingatadzi kuziva here vhoisi renyu mini nevhoisi reshamwari yenyu. Saka manje zvawanzwa ndizvozvo ndobva ndanyarara. Musi weChristmas vakandirambidza kuenda kabidza ndobva ndaita nharo dzekuenda. Ndakanga ndasvika kabidza kunaitaura nemunhu takudadzoka kumba. Pesa apa hapana bonde ramaita pakurara kumba kumaita. Hapana mwerera pasina. Muri kutaura kuti mimi kumba kwenyu mabva kusununguka. Maita mwedzi mungani mabetserwa mwana? Ndakagara mwedzi chete. Mwedzi umwe chete 30 days. Ndobva madzokera. Ndobva masvopinda mumba nemurume. Ndobva maita naye bonde kamwe chete. Kubva ipapo murume akabva tanga kupomoka kurira mukicheni. Alright, zvakanaka. Ko mwanakomana sei waisiya mudzimai uchidzoka usiku? Nechinyanya wangu sezvaari kutaura zviri nhando anabva ndamusiya ndichidzoka kumba usiku. Ndati paakauya kumba achisununguka anyatototanga nemwedzi wani ine inombogara pasina nambuya isi mutemo wedu tererani mudzimai ane mwedzi ane 2 months auya pamba. Saka taitorara chirowirirana mune zvakanaka. Tazimabyangu ari mukubva kumba anobvira ndibva. Alright, iwo uri kuti makanzi munorara mwedzi miviri ndizvo nambuya uya auya mwedzi mumwe chete abvisa hembe dzese iwo abvisa hembe dzese zvaitika handizvo wakanoudza ambuya kuti zvandakaita uku ndatyora mutemo wemwedzi miviri pano wakaudzeini wakazofunga sei kuti ndidzokere pamwedzi miviri iwapo wambodya pane zvawakada zvakasanduka here pakudya kwawakaita chikafu chako? Pindura zvawabvunzwa. Kanzi pane chokona chakasanduka here kubva pakutanga asati abetserwa nepapa paazoya zori kutanga? Ko wakazinge wakumusema nechikonzero chei? Tanga takusatombowirirana mabyangu pese paakauya panga asati andiudza dambudziko rake. Saka akabva atanzi iwewe waida nemunhu ane hwara saka une edzi nezvokuti ane edzi handikwanisi zvatimba mai masakana mufaro chaiwo ainzi ane edzi ndiani iwewe vati iye inini iwe unacho ndichoja handini wakazonotestiwa wewe? anambonotestiwa kunai wakazoona kupizvo? Kwete ndombondotaura mashoko. Saka anorwara futi. Asi imi muchiona murume uyu akautiza mubhedhuru mungati aimutizira ichi? Mumwe wangu anga ane kwaenda wachiwanawo kurarama achidzoka achirarama zvokuti manguya 1 day mangwana utanga kuti kutizai. Yeah. Asi imi mukuda here zvoinobva kwake?
saka iwe mukadzi kuti hausi kuda ke iwe mukadzi kuti hausi kumuda ada kuyamba kwenye pa kwete wachatodi mwedzi yachawanda saka ati dambudziko ndoupi kuona kwako iwewe nemukadzi uyu tiri mukuona zviti vaviri ndichitarisa dambudziko hapana padambudziko ringopo ndikuti agarisa kuti asingazive kwanga ari ko kana nhaagarisa kanhai mwanangu hati kune zvipatara iwewo ndokunzi une AIDS neuyu uyu anonzi Gahana chinopruvha kuti iwe hauna chirwere chemukondombera kuenda kuchipatara munoteswa kana muinacho munodzwa nzira dzekudzivirira nazvo pane vanotogarisana mudzimba dzavo ane chirwere neasina kweza vese vane zvirwere vari vaviri vachitobereka vana vavo vasina zvirwere iwe unyatsoburitsa point yako chaichaiyo sununguka mwanangu nyatsondiudza chaizvo chaizvo pamwoyo pako chauri kurambira munhu uyu chawasungisira tezvara vako iwe dambudziko rikuita ndokuti mudzimai ndarangana zvati chiya chaakambotiza chambopera here bcause ndingona kuti ndadzokera kumbotega atutize ingonditiza futi ndavabvunzane mubvunze kauya bvunza mudzimai wako ipapo mubvunze chimutarira tarisanai iyo tarisawo ari murume wako simudza chisoda chimutarisa iwe ya chitarisa bvunza kwasimba kamukoma bvunza zvakanaka unotorwa wasikana dambudziko rangu rakupera wakatiza rangopera akusazivayo asi ndimugadzirisa dambudziko aiwa imipindura yemubvunza anzi dambudziko ramakambotiza pamauda kudzoka parapera here pindura iye chaizvo kusazivayo kuti vanenge varigadzirisa here dambudziko rei ava vari kuti mimi dambudziko ramakatiza pamauda kudzoka rapera here kwete inandiziva kuti rapera here kana kuti harina nokuti handisi kugarako akudzosera shamwari mubvunzo hanzi handizive iwe ndiwachona wakaita kuti nditizeka wagadzirisa here kunhu wako ini yacho yakatiaaaaa ini yacho yakatiza ndisikumboiziva ini akutaurira kapano kuti wakamusema kai ukanorera mukicheni ukazopota uchiuya kuma1 dzeusiku akakubvunza kuti sei uri kuuya usiku uri kumborara kupi hauna kupindura mubvunzo iyo ukazomudza kuti ndaenda kwenda ndiri kuzviraundi ndozvakatizawo kaizvozvo saka iwe ari kubvunzwa kuti izvozvo wasiyawo here zviraundi zvakaita zvakanga zvezviraunzi zvekumutiza izvinorora mukicheni zvokumutiza kurara kicheni ndakarara kuri kumasowe musi wachewoyo ndiri kubva kumasowe saka ndandingonne upenwa nangorara ndangosvika kicheni vandadya saka ndane upenwa mangwana acho ndarara imomo ndangomuka zvokumatunda ndaremuka chitoenda umo amura kumborira dikwamba muchivava zvimwe zvinope kandazondia achitukana zingaitirwa ndangonyarara nguva mutiza ndakati ndinavana ndamboenda ndikutora mbuya pendotezaa mbuya ndakanga ndamboenda ndandakatirara mukicheni mbuya zangopungwa ndinongoasikana vanga ndaenda chete alright bambo ndoda kumboda mubvunzo imbobvisai pfungwa dzevanhu vakufurirai nokuti matsananguriro enyu nemapoinzi enyu arikutaudza kuti pfungwa dzamuinadzo hadzisi dzenyu ndedzekutofurirwa kunzi enda kudare uchanosangana nepoindi yakadai kadai kadai saka pindurai nyaya sematsananguriro arikuita mudzimai wenyu kuti chaakabudira pamuri inyaya yekuti imimi makanga maane girlfriend Samuel nokuti tese tinoziva kuti kana munhu akaita girlfriend Samuel ukanodrena Samuel ukauya pamba unenge wava nechiki nemukadzi saka bvisai pfungwa dzevafuriri mude mudzimai wenyu mudzimai uyu handidi ndafurirwa nemunhu akakweti amuna kufurirwa saka zvaizvezvi mukadzi wenyu sezvo auya panapa padare muri kunzwa kufila here kumuda kana kuti kumuregerera pane zvakatadza muregero rangu ndikona kukwanisa but mukugarisana azvichandaimbomirai kuenda kugarisana munokwanisa here kumuregerera pane zvaakakutadzirai wakazomuregerera saka pabvunza futi mubvunzo kuti iwe une mafeelings here nemukadzi izvo akakubata-bata izvezvo pane zvinomukawo mauri mushini unomuka
Wangu kana kwete. Akandibata bata shoyo nemo. Sabu frau. Mwana mbukumeni. Bom. Anogara sei kwenye kwini? Ini ndakatotanga naye baba yaone nawo yawo chitauri. Nini varumbuku vangu vandakanyora ndibaba wake. Saka uyu mwana. Waena na meko pa. Naya na mama. Amai umkomana isinketu. Aka sei buzi. Subjects. Muruka muri pa. Nabadi amai. Uyo muzukuru wenyera ari kushuro kwa. Munomuda. Mwana. Isana. Munomba zita rani. Ambirake. Vangosvitsvagira ravo. Munomba rekwenyu. Vanhu venyaura kuti pane dambudziko. Maizive kuti pane dambudziko vaviri. Pane zvamukuziva here? Tikungorangarira muroora wekuti vaenda kuChristmas ndipo paakauya akanditi mama inini mangwana ndiri kumuka ndichienda kumba kwedu. Zvipana pandaneta nazvo dambunozorora. Chete. Zvekuti mangwana acho achienda anondira rangomuka chitoro bhigi rake achienda ndobva ndangomusiya ndakati anondira iri. Kudzoka kwaita? Kudzoka kwaita izvozvi. Apa asati adzoka kumba? Asati. Mimi muri mudo here muroora? Inini ndingakwanisa zvangu kutaura ndinomuda but zvinenge chienderana nekuwirirana kwavo napana chandokwanisa kuita. Tomboti mukomana atora mukadzi wake muroora munomutambira here pamba akamboenda asina kukuoneka here? Tichiona panguva yacho kuti zvinenge zvakanaka. Kutaura panguva ine. Kuti uyu atora mukadzi wake uyu akamboenda asina kukuoneka here saka musina kumbomubvunza. Akauya nhasi munomuita sei? Mwana wenyu chingani mukomana? Wechipiri. Wokutanga ari kupi? Atusana. Murume mukadzi? Mukadzi. Wechitatu? Aripo namufurameshi. Kuno kwachuno? Mukomana musikana? Musikana. Saka mukomana ari pakati pevasikana vaviri. Ndobva paenda wechi4? Mukomana. Mukomana. Ane mudzimai? Wechi5? Ndine 4 chete. Ne4. Saka ndiye mukomana wani mukuru? Alright. Amai mabvunzo nachakamire kuti uyu ari kuseri ndiani wenyu? Muzukuru wangu. Muzukuru wenyu. Kana mava nepatataura apa mukomana atane mwedzi 8 murooro wenyu aenda. Makamboendesawo here chikafu kana kumbotaura nemwana wenyu kuti kunodiwa chikafu chemuzukuru wenyu? Inini handaikunda kuti ndiendese chikafu nokuti wakauya kumba noshashava tikataurirana tikati ngaadzoke muroora wedu haana kudzoka muna Machi. Kuiko zvino adzoka pashoko renyu riya chitsidza nochii? Achiri kumba kwawo asati apera. Ada kudzoka pada pari kunzi ari kumanikidzwa kudzoka ndo statement raanyoresa mwana wenyu. Saka anoda kuzosunungurawo ndosaka amhanyirawo makumba achangamire kuti vanoda kundidzorera munhu ane mwedzi misere 8 months. Imimi mune chekuita nemwana mwana wenyu ndosaka mai kudarika imama wiri kudari Ndauya kuzoteererawo. chii? Ndinzotongwa kwaine nawo. Achiti ndamhangarira tezvara kuti kudii pakunzwa kwenyu munomumba muchikurukuro muchisadza remanheru ye mangwana tiri kuenda kwachangamiri Ye pari kuti atezvara vari kundimanikidza nokuti takaedza kuendesa zvinhu zvanga zvataurwa naSabhuku. Ivo zvinhu zviende kuzviramba vakatidzokerai kumba. Saka ipapo takati kuzvinova kuramba zvinhu zvacho mhindu vanoda kuti tiite sei. Saka takaona zvichiomerawo. Ndaona sekunge masanganisa. Ndiri kubvunza chikafu chekupa muzukuru wenyu kuti adye. Izvi zvinhu zvamuri kutaura zvakataurwa naSabhuku ndezvekuri paroora. Ameno, ndizvo. Ndokunzwa kadayi.
ndozvandataura kuti zvechikafu izvi ndakati ngaadzoke kumba. Inini utaura kuti ungadini kuoma kwakaita upenyu kuti ndikwanise kuchengeta kuti muzukuru ari kumba kwavo nekwangu upenyu hwakaoma hatina kukorora. Ndanzwa muchiti vachishashi vakauya kumba kwenyu mukataurirana. Pamakawana muroora asina kudzoka makazomboendere kumba kwavo kunobvunza kuti ko maramba machengeta mhuri yangu sei, kana muroora wenyu uyu maimuda muchibhilivha kuti uyu ari kumashure kwenyu nemuzukuru wenyu, makaenda here kwana Chishashi kuti zvamakauya tikataurirana kuchamisa muroora kuti adzoke kumba chii? Uye zvakakoniwa nei kukwira dare panguva iyo? Makatadza nei futi kuti mukwirewo dare muripotirewo ava natizvaro kuti vari kuramba nemukadzi wedu Chishashi naChishashi. Ndakangovimba kuti zvatataurana tikati muroora da anodzoka achadzoka tionesa hana kudzoka. Akudzoka manje. Iko zvina akudzoka. Mwana unyauta hachada. Ane dambudziko raari kuti vanzira ramukuzira ibi mutadzi mukadzi akati une dambudziko. Ndo raamubvunza mubvunzo kuti dambudziko rangu rapera here? Ameka ndimanzwisisa nyaya yataura mwana. Ndangachizvinzwisisa izvozvo ndizvomupa merane nenhandizvisiwo. Mazvinzwa manje. Ari kunza nedambudziko. Wamene naye kuchipatara? Ndina kuchipatara kwakasununguka chero muka nokuenda udhanire kusvika kuchipatara. Inotaura kuti dambudziko rakaudzwa noushu. Nokuti zvazvinoita maika mwana anogona kuroora vakadzi 10. Mukatarisa eji yemwana uyu akagara muroora wenyu mudiki aitoda pfungwa dzenyu dzekutovaumba vana havasi vanhu vakuruka vanoda kutoumbiwa nemi. Ende vana ava chanoita kuziva ndechekuti pavakaroorana vari kugara mumushamani vane musha wavo vari kugara pamba penyuka kureva kuti maziso enyu ane zvimwe zvinhu zvaaitoona pamba pamagariro evana makambovatsiura. Vana vamagariro avaita kuti nditi pane zuva ravakapopotedzana kana kurovana hapana. Kuye muroora wenyu pane chamunomushora here beside kuti ndakumboenda kumba kwedu? Hapana chandinomushora. Saka nanhasi mogona kumudaka wozana kukutadzirai akati ndakumboenda kunozorora nokuda kwemabasa emwana wenyu. Aiwa mushandi wenyu ndimugere navo. Ndigona kuti ngaauye asingawirirani nemunhu mwake saka ndikuti vakawirirana vari vaviri inini ndinovagamuchira. Garai zvechipasa masivanda mukuru imbosumuka tori. Waizviziva here kuti kwanga kwaenda munin'ina wako ndibhuti wake? Utoziva nhasi kuti ishumba iyi iwe uri shumba futi ikujanana indasingazviziva bhozi nina ngaiti takauraya mbuhuku aita nzisisi musape mwana wemunhu sandafuna kumwanera munhu asi ndaziva ndanzanera musana ishumba. Naye sei mwana waiti asapiwa munhu? Akatiita rajamoyo chemazi unotaura nevamwe mukwanisa kutaura mungori nehasha kusanisa kafana kumija moyo uyu muko wapenyu imuko imhiko like zvakangoka muna nasepo asionera shumba ndera shumba mazi uya nedambudziko rokuteerera vakuru saka vakuru kwakoroka kuti rova mukadzi unorova kaii ndaurusa jemazai unotabuka izvozvizvi unosiya zai nokunaka kwanoita kuyo masivana. Dambudziko rakataurwa nemun'ina wako kuti uya nedambudziko nderei rauri kuziva iwewe? Bozi makagara naye 8 months. Anobvira andiudza kuti pandikurara nabamuni wenyu handisikurara kuita bonde. Anobvira kutaurira. Maifunga kuti vari kungoita bonde pese? Ko kudzova kwakaitawo kuti muzomubvunza kuti mwedzi yawanda ka?
kudzorwa kwerudziko wari kumbunza usasisi. Ndakaenda ndakabvunza varidzi varipo tu kuti kochii bamwe munetsana nei, zvakanzi ndezanziva kuti chii chiri kuitika. Ndakataura bamwe nditsanangurirei kuti munetsa pamwe dambudziko riri kumunina wangu, ndigare ndariziva kuti munina wangu ari gona rine dambudziko, haana kundiudza. Ndikataura kuti bamwe nimi mukuda mukadzi here, zvakanzi pari zvino mukadzi handichada. Ndofunga ndakambunza katatu kuti bamwe mukuda mukadzi here, zvakanzi mukadzi pari zvino handichada. Ndataura kuti bamwe pamuri pari zvino mukadzi handichada, matakabvisa pari zvino zvitora kuti mukadzi amuchaita sei, hamuchada. Ndomatsanangura ndakavaita ndakabva ndangowasiwo wakadaro. Saka ndopa ndakazonzwa namama achiti mai mukuru chiitai kuti muuye kwaSabhuku Flower, kune nyaya iripo yaita kuti muuye kunoku yatsanangura nabamuni venyu namai nyinyi kuti vauye kuzoyanana kuti chii chiri kuitika mukati meimba yavo vadzokerana. Saka ndopa takaenda kwaSabhuku Flower ndokungotsanangura unyacho. Ndofunga haina kugadzirisika ndokuzosvika yasvika kuno. Nechekubvunza here maigura? Aiwa maigura vanhu. Ida kudzoka nemukomana kuti iwe kutaura kwese kwaita amai namaiguru wako. Ida kubvunza bvunzo kupedzira. Mukadzi wako chiri kumudai. Auchadi. Saka watiwo wakabvisa chidhemeji chete. Kare ini pasina ku. Atezva. Kuya kuti mwana wenyu achamuda. Akakupa ichi nechi ende uye muda chii nechi. Ndinofunga kuti roora renyu kandi mufanira kutsanangura ndangiraipo kuti vakarambirei masungiro. Masungiro makamarambirei kudzora. Akadzora ndiyana anga aripo. Zvakaita sadombo here kana kuti zvakanga ine mukomana yairipo ndeyekuti inini zvinhu izvozvo zvakabva kuna Sabhuku Flower zvichitauriwa nezvazvo. Dare rinorari pe4 takaenda pakutanga tikagadziriswa nyaya iyi vakaitambira zvese zvakanyorwa mubhuku zviri mubhuku ravana Sabhuku. Zvichinzi kudii? Zvinzi ngavachibvisa zvakasara zvaamai ozobvisa mbudzi. Asi isusu kunoka hatingambanise vanhu. Isusu tiri pakuita sei pakugadzirisa kuti nyaya inoite sei. NdekwaSabhuku. NdekwaSabhuku. Kekutanga. Pekutanga. Kechitu. Murume ndobva azoti inini zvemukadzi handichada. NdekwaSabhuku. NdekwaSabhuku. Akabvunzwa futi katatu kuti wati kudii. Murume akati mukadzi handichada. Akati mukadzi handichada. Saka ndopa akanyorerwa. Kechi3. Kechi3 zviro zvaita sei? Kechi3 kacho ndobva vakati Sabhuku vakabvunzwa kuti mukadzi handichada. Ndobva azotisa kuna Sabhuku ndobva ati alright nyaya yako ndaita sei ndainzwa plus nyaya iri kuitika pandekuti abereki vake murume vakatuka Sabhuku vachiti chiti Sabhuku ndoda kutonga inini nokuti mukudzvinyira mwana wangu. Saka vadaro paya pandobva ati mai nokutuka kwamaita. Saka nyaya ita kuikwiza kumusoro. Ndekechi4 manje kuye kwaita kutukiwa kwaSabhuku. Dai Sabhuku asina kutukiwapo uye kuno. Uye kuno kwakatengera takapedza. Akatuka ndi baba weuyo. Baba weuyo. Kungwaja. Fucking shit. Ubokanituka ne? Ndiye moyo ikani moyo kete ubeni. Pamusoro yechangamira. Tiri papo Sabhuku Flower vakauya vakataura nyaya yacho baba namai yacho. Zvara vemurume uyu havaoni, vana maziso varipo panapa. Uyuyu Sabhuku vataura ndakamunyorera tsamba. Nyaya yavakataura uko yaiva yekuti haasi kupa chikafu mwana wake. Nyangwe ataura kwaSabhuku kuti haachada mukadzi, asi haasi kupa mwana wake chikafu.
ndopatakamuti achiuya titaure tinzwa kuti kose usiri kupa mwana wako chikafu ndopa yakazouya kwenyu Changamire. Amai vacho vari kupi? Varipo avo vakabata mwana ava vatombosimudza roko amai ndikoni yakanaka. Maziso akapedzisira kuona rini? Na 92. 92 neurombo. Saka nayo shamwari uri right uri kunzera zvekubvunza naChangamire. Ini mwana anogamba kuchengeta mwana patikatobva kwasabhuti takatoti ndizimu ndiguronana kana uchandikawana asi kana mwana ndeichibata kunyanya chandokwanisa kusapota chanyanya isipo bhozi yembinobvira kuwacha mwana mudiki ndatomupa 3 mabhesi ndati pamwedzi ndakabata bata ndichipuwa mabhabha esipo kana uvhotisi ndikwanisa kuwana panenda wana ndike chikupa nakwasangana kuramba uchengeta mwana. Ni makore mangane kubereka kwedu? 2002. 2002 20 Congress. Msikaro ni makore mangane? 18. Ni 18. Ukaroro kutira meji. Kuaroro ini mangane? Ni mangane? 18. Nani 18. Iwe wani mumsikane wadi wangodza musikana wako ndane mumwe ari bheta mutsvuku naishumba vakazomubvunza vanti wese vakazomubvunza kuti ukadanana nemukomana une makore mangani taane mutemo zvivi kuti munhu atendere kurara nemunhu ane makore 17 ari pasi pe-18 years. Kana ukasununguka hako kuti upfeke hembe dzedzi mazanokwana dzechidzi ipinga ndi kusina white vota madzibaba ari kupfeka futi mawhite. Nokuti nyaya yako ichitopera panapa inotonyorwa mapepa ekwainoenda aingopereri mukutaura. Saka vanofanira kuti udzamisewo pfungwa dzako. Ndambokuudza kuti iva nemapoints ako iwewe. Mapoints mazhinji auinawo anogona kunge ari maparents akubereka, hadzisi pfungwa dzako. Makore auri kutaura nemakore ane mwana uyu mese mashoko enyu ndekufidhiwa kuti ukasvika kudaro unoita so. Iwe apa kutaura kuti hauna chauinacho saka kuti baba vachangotimbira mwana wavo ogara naye mahara apo wavasungisa okuchengetera mwana wavo futi. Apa ndiwawakwidza kuti dai kuvakwidzira dare kuti uzovaudza kuti mwana wavo mude ukadii kupa Shereni kuti wadi kutumira Shereni kumkazi wako kune dombo rako unasa dombo here wadi wakamupa Shereni waikuisa dombo iripo sumuka advise unemupawo semunhu wandona ekuti kudii kuti udzokerana nemukadzi kurambana kunevani vanhu voregerana zvimwe chimupa advice yacho pamberi pangu izvozvi tinyorewo anzi mupa advice pamberi pamama pane zvaari kutaura izvi zviratidza kuti pfungwa dzako dzikupesa nedzake pfungwa dzako dzikubata nedzedu mupa advice ndizvozvo but iye airatidza kuti ipapapo manje kuregerana kwacho havana papa hatisisipo taapana chikuva chandingakuudza shamwari ndechekuti iwewe dzokerana nemukadzi zvangakwanisa kuudza kana muchikwanisa kuregerana moregerano mukanganirano motanga zvinowani muchienda kumberi chimupindura senge tisipo ita senge muri tu kusango muri mega pakona pa kumuchiraundi akuudza kuti anzidzokera nomukadzi mupindure ubvunzi ndoisa dombo unze madzibaba inini nemutauro waye simbondiita iye izvezvi akundipira kuti haakwanise aingotaura wanda ndodzatoda kuti tinzwira ndoisa hwira ndoisa dombo tikwanise kubetsera mwanasikana kana achimusunungurwa usunungurwa zvakanaka asi nzira yeshamwari yako iyi yatichanyora panapa ichakurwadza inesi zvii zvakawanda zvaikuudza iwewe izvozvi dambudziko rataura ndoraigara achitaura kuti inini ndonzi ndine edzi saka ndikwanise kudzokerana nemukadzi ndichirwara. Alright, koko kwaari kuenda kwa usi kumbunza kuti kwauri kuenda kuna mwanasikana wako asiri uyu
varudi kubatwa nechirwere ichocho chaunzona chiosina. Ende kune nzvimbo inotariswa kuti panera nechirwere icho tahani anombori nekadhi evidence kuti kadhi unako Windows 11 wamumvunzo zvizvi mese momo hadazomubvunza pauti inini ndaisiwa kuti harware, saka nhasi kwanzange ndamubvunza kuti harikuziva. chimubvunza nhasi kuti unorwara here? Mambo wangu munerwara here? hanzi harwara. Urubva warwadziwa sei nekuudzwa kuti unorwara iwe usingarwari? chakatika shoko rakabuda nako reedzi rakapinda nekunana atezvara. But iwe kaona edzi yacho kai? Ataona here kuti kurwadza chii usina? Saka ndozvakurambira mukadzi. Alright, ichocho ndio chimwe chikonzero. Chimwe chechitu ndechekuti chii icho tachidzwa chokuti une edzi. Chimwe chechitu chii chauri kurambira mukadzi chaakakuza? Chichitu kunditiza asina kundiudza nyaya yekubva pamba. Chechi3 chechi3 kutukana. Alright. Ko iwewo pawaibuda apa uchienda uchimusiya kumba uchidzoka usiku kuseri iye achikubvunza wakazogadzira makazotaurirana? Sandakuzoneka po kusandowachira hembe. Zviro zvaizvo zvinogadzirisika izvo. Kuwacha hembe, kutuka ndofunga zvinogona kugadzirisika. Handiti? Ehe. Cheedzi futi chinogadzirisika because kuenda kuchipatara uonekwa. Menda mese muonekwa kuti hapana chirwere. Zvatopera zvikonzero zvako zvese zvapera. Zvakureva kuti makufanira kuchidzokerana mugara muchengeta mwana wenyu. Because apa makupinza dambudziko mwana uyu. Nokuti apa iwe paunga uchitotaura apa ndaona wakatosimba nyaya yekuda kuendesa simple steering. Asi uchikanganwa kuti iwe unocha everyday. Saka mwana haje simple. Anoja chikafu. Alright, tomboti mukomana weda rino raona kuti iwewe hapana zvikonzero zvataona zvinobatika apa. Tezvara wauri kuti vari kundimanikidza isu kuti havasi kumanikidza ikodzero dzako dzokuti utore mukadzi wako usadombouya nemukadzi wako. Ukamupiwa isu kutaura kuti umanikidza chiimwe danho rauchada kuzotora risinei nechekuita nekumanikidzwa kwakutaura. Uchada kumwa mapiritsi here, uda kuzviuraya here, uda kuzvisungirira here? Kuzi wati kumanikidzwa izwi rakaomarara chaizvo iroro iabuse. Saka changandoona ndakangoti kupa varamba mbudzi dziko ndakazvakanda vakatora mwana wavo iwo kokana ndamutota kana ipachoda munobvisa kumwana kuiramba kuti dzokera ugare naye hatisikuida. Apa vachaitambira mwana. Kana wogara naye vachaitambira. Hauna kupindura iwe pekuti mwana uyu akasvikotini mwana asi akauya kwako iwe wanga uchichema pano kuti vakundimanikidza. Danho watotora rimwe nderekuti kudii? Tombo dzwasvika kumba nhasi wobva auya uine bhegi rake uchaita zini? Sinunguka kuti danho rako rauda kutora. Apona kuupenyu wangu Zvakandiziye asi ndaipa mnini makaenda kuchikoro pamainyora 5 question mukachekwa 2 maita sei? Maita macorrection ndiri right. Sezvo masvika padare ramambo maonero angu ndachikuona sekuti mataura nyaya yekusawachirwa hembe, nyaya yekutukwa, ndeipi imwe futi nyaya yekuti mune chirwere cheHIV. Mukambopa mukadzi wenyu 3 months dzemacorrection muinaye muri pamba, then mukaona kuti macorrection aya yatabva kwamambo hapana change. Ndaona kuti vanasisi varipo, vanamai varipo nemadzisekuru. Moenda kwana sekuru imimi mosvika mati patakaenda kwamambo ndine zvakati nezvakati zvandakatsananguka bati hazvina kudii, hazvina kugadzirisika. Tochizotangira ipapo pano kuti mungoti ndimi mukomana mukuru moda kufoilisa vanina venyu vari kuteera mumashure kuti varoore mukadzi vobva vati kana kaita problem vobva vasiyana naye nokuti muda kudyara problem mumusha.
nokuti wanzi mangosiya mukadzi vanin'ina nehanzvadzi ndo zvavanenge vakuita. Munopaonawo sei kuti ombonoita macorrection 3 months muchiona kuti anowacha here, anokupai rudo mubedroom here, anobika here, anoita sei. Kana maona kuti hazvisi kuita muchienda kuna sisi wacho munotsanangura maiguru pakati nepakati nepakati munin'ina wenyu haasi kunzwa. Munozvionawo sei? Indiri kutokumbira, handisi kuti muite nharo, kutokumbira kwandiri kuita kwamuri kuti mombotesta 3 months. Ari kumira sasekuru manje. Tinokazisa nyaya yedambudziko. Ndaina kuti atimbogotsimbo ambiyake pandagara padhuze zinairi. Kwatimboenda notamba ndati ndina hama. Mutonitsvagira hama ndiani. Hai izvozvo tazvinzwa ndozvati avo sisi vasimuka. Indiri kutongokumbira kuti tongoitawo 3 months timboona kuti panoshaya change here pakati pemhuri yenyu. Kana mashaya change manje mune makutendero yenyu kuita zvamunodi zvakakusunungukirai, omboita macorrection. Nokuti mukangoti 1 na 1 maita problem, muchanotora futi umwe futi obva ita same problem iyoyo modi. Uye futi pakukumbira kwavari kuita kuti 3 months nemiwo futi uye anenge achikutarisawo pa 3 months idzo musingaende futi kuzviraundi, musingadzoke nato korufu mese muchigadzirisana kuitira kuti imba yenyu irambe iripo. Sokutsanangura kwavari kuita muchapedza gomba rese revakadzi vacho muchingoroora, nhasi matora musikana uyu waenda, mangwana matora uyu waenda, mangwana matora uyu waenda. Saka hazvitifadzi. Mungadai makatambira zvinhu zvenyu zvakaenda sadombo. Sadombo nebepa rake oenda kuna sabhuku. Wovaudza kuti aine zvinhu zvacho izvi. Saka ndofunga ndopakazobatira mukwasha wenyu achiti makaramba. Nokuti uyu sadombo akabva adzokera nazvo kupi kumuridzi wazvo. Saka ipapo pakati tadzikei zvisinei toda kuti zvinhu zvenyu zvidzoke. Iwewe sadombo unonotora zvinhu izvi woendesa kunani? Kuna mai nababa. Waendesa sabhuku unozonovatora uvachapupu chokuti handichati muwe nazvo kuno. Zvako vanoti kuti uye nazvo kuno muchibva kwabidza muwe nazvo kuno kure zozodzokera nei. Saka mazuva anayo nekuda kuti hatina transport ngatisanyanyorwadzisana. Makare kare shwa zvaitika kuti zvinhu zvoda kunzi zvionekwe chive chapupu chokuti zvauya. Saka sabhuku musanyanyoomesera vana nguva ine nzara iyo. Tendai kuti zvinhu zvauya zvaro. Ivi mosumuka nekomite, kana mukasasumuka tumai mupurisa wenyu unokuonerai wodzoka kuudzai. Zvinotiitira zvakanaka. Saka iwewe Masivanda uri kunzi iwewe wakatuka murume, kana unoita zvokutuka murume. Shumba unovatuka zvokuvazhezheudza zvezvi. Wakatiza zvekare ukaenda iwewe kumba amai vazvitaura apo, amai vako vaoneka, amezvara vako. Uri kumba uku iwewe murume ari kurara pasi, urara pamubhedha, hembe dzinopfeka murume hausi kuwacha. Iwewe wakataura kuti murume wako anorwara. Zvakamurwadza murume uyu kuti wataura kuti anorwara. Iyoyo toigadzirisa zvedu, iwewe murume haurwari. Izvozvi ndakakuti une zvigunwe 4 makumbo makomo. Wakapfeka bhutsu. Ndandizozviona apa une zvingani? Une 5. Ndokuti wapfeka bhutsu. Izvozvi uchibva wapfeka bhutsu nokuti une zvigunwe 4. Unogumbuka. Sei usingagumbuki? Ndataura zvosiri. Unoona kuti kuzvipindura wega. Uye akati une chirwere, iwe uzoti hauna chirwere. Asi wakagumbuka ka? Zvisinei. Toda kuti iwewe Masivanda upfugama apa ukumberegere kumurume wako. Uchindireverera kuti hauchatuki murume zvakare. Uchaenda mwana mbuya kunoraiwa. Mimba inogarwa sei? Uri mwana mudiki stere, uda counseling. Uyezve woudza murume wako kuti handichakutizi. Baba vakakuona kwaya kumba kubaba vachataurira chishashi kuti ngatidzorere mwana adzokere kumba. Hembe dzemurume dzinowachwa. Sipo iripo, sipo pasina. Zvokutaura kuti murume anorwara izvi wokumbira regerero.
norungonga wagumbuka ndosaka vakuti azingatisajei moyo yorudzi rwenyana masivanda kana ukajaka moyo keuku ndo zvakakonzeresa saka chiita chivanhu chikwedu tipedze nyaya zvatora wazvinzwa asi zvikundiremera kuti pamusoro pezvese zvavataura izvi apana chandakaita ende ndandisinosarisira kuti mumwe wangu achandidaro ndatova neshungu dzoda kugara imba kana nhasi ndine shungu dzoda kugara imba asi mumwe wangu ndiyaito nditourhafu asati pajajimenti yedu ndatikumbira regere kuna murume wako nezvaataura ita zvawaudzwa tione kana wakasununguka ndochivanhu chachirungureto usumupfugamadama vadamaita murume wenyu mukumbira regere ndozvomutaura kutaura nemutupo vandozvinoita shumba rumizai musapedzemazi metinene nokupi zvaine mari apa uri kuchema wati useka useka tiitiro masirias mwana usacheme pamberi pedai unoida shumba yakwei shumba dzine rorana futi musango pamwe zvinongoitika kuno kutogona kuregerera yedu nyema kuna kuno wakundikana wakumba regero nokuchema zvino ane mhosva ndoupa kuona kwakwa achema here kana kuti achemedza chirwa tipedzera nguva chipukuta misodzi yako utauri zvatakudza simudza uso wako zvitona nota hako nemisodzi yako iyo ndiwo nemisodzi yako iyo shumbakadzi inochema ini ndoine hasha futi kudarika ichinoza chitaura usapedzere dare nguva wazonoti wachemedza mukadzi wako nerudo chimunyaradza muzeme wako kaivo ukandoka ruoko mcha naishumba tarisa mwako muise mutsipa pamakumbo kaapanyana mazi tarisa mwako wamushungurudza ka mukadzi uyu chimunyaradza mushungurudza nanzi mbuka waona umuramba ada kukumbira regerero kwauri